Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Chandiunza pano mukoma ndine confession uye zvekare handizivi kuti ndinofanira here kuti ndige ndichiudza vabereki vangu. Zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago apo pandainge ndichiri ne15 years. Ndakapiwa mari mukoma. Mari iyi yandakapiwa ndakazoita almost 2 years ndichidya, ndichizama kuidya. By the way mukoma, ndakazama kuidya mari iyoyo ichiramba kupera. Ndakapiwa mari yainge ichikwana iyo kuita $200 US. Ndakapiwa mari iyi nevakedzani vedu, ndivo vakandipa mari iyoyo. Vakabva vanditi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiudza vabereki vangu kuti ndainge ndiine mari iyo yandainge ndatora kubva kwavari. Zvakaitika ipapo mukomanashi ndezvekudai so. Ndakati nerimwe zuva ndainge ndakagara panze, wainge huri usiku, mumba mainge muchipisa. It was somewhere kuma 7 or so. Saka ndakati mumba zvamuri kunyanyisa kupisa, ndoita sei panapa? Ndotombonogara zvangu panze. Ndakabva ndachizoudza munin'ina wangu kuti tinge tichienda kunogara tose panze. Akabva achizoti kwandiri inini handidi kugara panze nekuti ndinotya. Ndikabva ndachizoenda hangu, ndikabva ndachizonogara panze ndiri ndega. Saka ndakati ndakagara panze kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti vavakidzani vedu, baba naamai vepanext door, vainge vari pamusoro pemba. Vari pamusoro pemba kudaro, vainge vari busy vachisika bonde. Saka ndakangofungidzira kutoti maybe zvinhu zvavainge vachiita kwainge kuri kungoita havo musikanzwa. Ndakaseka, vakanditarisa. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but vakatongonditarisa mukoma. Ndokubva varamba vakanditarisa. Ndikabva ndamhanya ndichipinda mumba. Ndakati ndichida kunoudza sister yangu kuti ndo zvandainge ndaona. Sister yangu yakabva yachizongondikanda rafu. Ndokubva ndangomuignore. Ndikabva ndati uyu haasi kutozviziva kuti pane zvandanga ndichida kumuudza. So ndakabva ndachizongonyarara zvangu. Ndikabva ndachizoti ndichazomuudza mangwana. Saka mangwana acho pandainge ndichida kuti ndinge ndichimuudza, akangondiignore zvekare. Ndokubva ndangosiyana nazvo. Saka ndakazoti ndava kubuda ndichida kuenda kwandainge ndichida hangu kuenda. Ndopa ndakabva ndachizosangana naamai vepanext door, vanenge vainge vakatonditaimira. Vakabva vanditi huya pano. Saka nekuda kwezvandainge ndakaona the previous night, ndainge ndichitonzwa kutovanyarira. Ndakatongoendawo pavari, even though she was not that friendly, ndichida kutongoseka zvangu. Vakabva vachizonditi vainge vaine mari yavainge vachida kundipa. Ndikabva ndatoziva kutoti vainge vachida kundiita bribe. Ndikabva ndati zvekubribana ndo zvatinodaka. Ndikabva ndati munoda kundipa mari uye zvekare inenge iri mari yei? Vakabva vanditi hausi mwana mudiki iwe zvekuti tingaswera tichibvunzana kuti inenge iri mari yei. Saka ndakatoziva kutoti yainge iri nhau yezvandainge ndakaona the previous night. Ndikabva ndati itai zvinhu zvenyu nekukasika nekuti kune kwandiri kuenda. Ndatumwa namama vangu, kana ndikanonoka kudzoka ndinokwanisa kuzorohwa namama. Vakabva vati kwandiri ndiwe uri kutononoka, dai wakasika wapinda mugedhi taenda tikanotora mari. Saka ndakabva ndachizopinda muyadhi mavo. Ndokubva tachizopinda mumba mavo. Ndakaona kuti murume wavo ainge akatotimirira, ainge aine mari yaainge akabata. Vakabva vachizondipa $200 US. Ndikabva ndavabvunza kuti mari yavainge vachida kundipa yainge imbori mari yei. Vakabva vati kwandiri mari iyoyo yavainge vachida kundipa yainge iri mari yekuti ndinge ndichizonyarara. Zvandainge ndaona ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake. Ndikabva ndati alright, hapatomborina kana problem. So ndakabva ndachizogamuchira mari iya. Ndokubva ndachizoenda kumashops. Apa mari iyi yainge yakawanda. Ndakaenda pane umwe murume uyo ainge
agara achindipfimba. Ndikabva ndati uyu ndiye achatondibatsira nechange. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida change, akabva ati wakati chii panyaya yangu. Ndikabva ndamubvuma, izvo ndainge ndichingomunyepera zvangu. Ndaingoda kuti ange achindipa change because ndakaona kuti 200 US yainge yakawandisa. Akati andipa change, mukoma ndokubva ndachizotenga zvandakatenga, ndikatombogara kumashops ndichidya zvangu, ndokubva ndazodzokera kumba. Pandakadzokera kumba ndakangoti ndichingopinda mugedhi repamba, ndokubva ndatokanda machips andainge ndatenga mumaruva ndichiti ndichazouya ndichizomanhonga later on. Wakazoti hwava usiku mukoma, ndakanyawaira ndichibuda mumba ndichienda kugedhi. Wanikwe Rex ainge adya zvake machips nenyama yangu. Ndakachema ndikati Rex ndichamuuraya chete. Ndakaita zvivindi mukoma, ndokubva ndadzokera kumashops usiku ihwohwo. Ndikabva ndaenda ndikanotenga raisi, ndikatenga netumwe tunonaka mukoma. Ndakazoti ndozvidya zvinhu zviya, ndaiti kana sister yangu kana ikashanduka ndobva ndati zii kuita sekunge hapana kana iri kumboitika apa. Ndainge ndichidyira murima, ndikadya. Ndapedza kudya ndokubva ndaenda ndikanorasa zvangu marara mubhini. Sezvo yainge iri mari yandainge ndichidyira muchiwande, ndaitarisira kuti pasina kana mazuva yaifanira kunge yakapera because ndakazopinda mutauni nebest friend yangu ndikamutengerawo hembe. Ini kuti ndinge ndichizvitengera hembe zvainge zvisingaiti, nekuti amai vangu vaizondibvunza kuti ko hembe idzi wadzitengerwa nani. Saka ndakangomutengera iye, tikaswera zuva rose tichinakidzwa zvedu tiri mutauni. Ndakazoti ndadzokera kumba ndaizviziva kuti mari yandainge ndasara nayo yainge iri 5 US. Ndikabva ndati aka 5 US aka ndiko kandichatakura mangwana tava kuenda kuchikoro. Mangwana acho makuseni ndakati ndapedza aina mauniform, ndokubva ndadzokera kuspare bedroom ndava kuda kutora mari. Apa mari ndainge ndakaita kuhwandisa mupilo, ndisingadi kuti kalero sister kangu kange kachizviona kuti ndinenge ndiine mari yandinenge ndiinayo because kaikwanisa kuzonditengesa. Ndakabva ndachizoti ndichitsvaka mari yangu, mari ndikaishaya. Zvino ungabvunza mukoma, pane imwe mari yekuti inenge isingabvunziki. Apa ndaitozviziva kutoti amai vangu kana vakangozvinzwa kuti unenge uine mari yaunenge uinayo, kana vakakubvunza kuti mari iyoyo wakaiwana kupi, kana ukatadza kuvapindura, wainzwa nekurohwa. Saka ndakabva ndangonyarara ndikaenda kuchikoro, asi mwoyo wangu wainge uchirwadza. Ndakazoti ndadzoka ndichibva kuchikoro ndikabva ndati ndisati ndanetsana nerusista yangu because ipapo ndainge ndichida kunyepa kuti ndainge ndiine 5 US yandainge ndanhonga ndikaiisa mupilo but ndainge ndava kusaiona. Mukomanachi ndakati ndichingonopinda muspare kunobata pilo kudai, ndokubva ndaona kuti mainge muine mari. Ndikabva ndati thanks God, kunodai ndikabva ndaona kuti mainge muine 100 US maviri, mari yandainge ndakapiwa a couple of days ago. Yainge iri iyo chaiyo mukoma. Ndainge ndichiri mwana mudiki, zvekunzi ndinobata 200 US dollars zvainge zvitoriwo zvitsva kwandiri, zvekutoti ndainge ndava kutoiziva mari iyoyo, zvekare nemaserial numbers ayo ndaitoziva kutoti iyi ndiyo because ndaingoti pose pandinenge ndiri ndega ndaitoiburitsa. Ipapo pandainge ndisati ndaiona yanyuka zvekare mupilo mangu, ndainge ndava kutoiziva because ndaingoswera ndakangoitarisa ndichida kungoona kuti mari yangu ndichiri nayo here. Ndakashamisika ndaona mari iyoyo. Weekend yakazoti yasvika ndokubva tachizopinda mutauni nefriend yangu. Handina kumuudza kuti mari yatainge takashandisa last week ndiyo mari zvekare iyo yandainge ndawana iri mupilo mangu. Ndokubva ndamutengera zvandakamutengera, tikatotenga nefoni. Foni iyi yaingoshandiswa usiku chete, then taipota tichichinjana foni iyoyo kudzamara ndichizomutengerawo yake foni, asi 200 iyoyo ndakatadza kuipedza. Ndakaidya mukomanashi ndikatadza kuipedza. Vanhu vepanext door ndakazotomboenda pamba pavo ndikabva ndachizovaudza kuti mari yavo yavainge vakandipa, mari iyoyo ndainge ndisingachazivi kuti zvino ndoita sei nayo mari. Vakangoti kwandiri isu hatizvizivi, hatina kana mari yatakambogara takakupa isu. Sei wauya uchiti une mari yawakawana kubva kwatiri? Hauoni kuti zvinhu zvauri kuda kuita unokwanisa
kuzotisungisa here ndokubva vandidzinga pamba pavo. Handina kuzombotaura navo zvekare pamusoro penyaya iyi kusvika pari nhasi. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiudza here vabereki vangu izvi zvakaitika kana kuti kwete. Handifaniri kuti ndinge ndichiudza vabereki vangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakapiwa mari isingaperi $200. Hanzi vakaita chi? Vakaita gore rose vachizama kuidya mari iyoyo, asi mari yakaramba kupera. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine secret yangu iyo yandinayo. Taimboitawo zvekuba mumbare. Nerimwe zuva mukoma takaba bhegi revamwe amai, taiwirirana nemadhiraivha emabhazi uye zvekare nemakondakta vamwe vanenge vachinyora matiketi. Vaya ndivo vanotodhila nembavha. Kana ukanzwa zvichinzi munhu abirwa mumbare, rinenge ritori dhiri rinenge rakatorongwa between madhiraivha zvekare nemahwindi. Saka ipapo taiwanzokudaidzwa kana kuri kunzi panenge paine jet ratinenge tichifanira kuti tinge tichizoita. Takabva tachizoba bhegi revamwe amai kikikikiki. Mushure mekunge taba bhegi riya mukoma, ndokubva tachizoenda kumbare kumba kwefriend yangu. Saka ndiye ainge akangobata bhegi, isuwo tainge tisina kuziva kutoti bhegi iri raainge akabata rainge ratonamira pamaoko ake. Tainge tiine kamotikari kedu kataiti kagetaway kedu. Saka takabva tachizoenda kumba kwavo. Saka at the back of the house ndiko kwainge kuine room yake. Taburuka mumotikari, munhu akangobata bhegi. Saka taitozviziva kutoti mune mari yainge irimo. Ndokubva tapinda mumba ndokubva munhu achizotanga kuchema. Takamubvunza kuti ko unochemei, sezvo tainge tiri vanhu vembanje. Takatotanga kutomuseka apo paakati, vakomana, bhegi iri ranamira pamaoko angu, handizivi kuti ndoita sei, riri kuramba kubva. Kunze kwekuti tinge tichimubatsira, takafa nekuseka mukomanashi, tichifungidzira kuti zvose zvaainge achitaura ainge achitotinyepera zvake. Ndokubva tachizoona kutoti zvechokwadi zvinhu zvaainge achitotaura ainge achitorevesa. Bhegi iroro iro raainge akabata rainge rakanamira pamaoko ake. Takazopinda bhizi kane mukoma. Apa baba vefriend yangu vainge vari mupurisa, vainge vasingatombodi kuzvinzwa zvose izvozvo. Takapinda bhizi. Akabva achizoti, varume hamungambondisii pano. Saka kwedu isusu ndo kwainge kuri easy. Vabereki vangu vainge vasiri that serious about kubvunzisisa zvinhu zvakawanda. We then drove tikabva tachizobva kumbare ndokubva tachizoenda kumba kwedu. Ndainge ndava kutogara naye muroom yangu. Ndainge ndinewo room yangu yainge iri kuseri kwainge kuinewo mamwe marooms kwainge kuchigara maloja. Saka ndaitopinda bhizi kumufidha. Ndakamufidha kuda kwemwedzi wose mukoma. Taipinda bhizi. Taiti kana kuri kunzi kana ava kuda kuita tsvina, taitota zvekutomusetera chemba kuti anga achitira imomo. Haana chaaikwanisa kuita. Mwedzi wose akabata bhegi. Takazongoramba tichingofamba ndopa takabva tachizobatsirwa nevamwe amai. Amai ivavo vakatibatsira zvisingaite. Vakabva vatiudza kuti taifanira kuti tinge tichitsvaka muridzi webhegi. Tikazotanga kumutsvaka kuti 1 mukoma, takazotoita zvekutotsvakirwa zita rake mureceipt book. Lucky enough mukadzi yeye ainge akanyoresa mafone numbers ake. Saka takabva tachizotora mafone numbers ndokubva tachizomufonera. Takamufonera akabva ati aiwa hapana kana problem, ndokubva atipa madirections. Tikabva tachizoenda kuya asi akati musasvikira pamba pangu. Kana masvika kuno munoti muri kutsvaka vanhengi. Tainge tisina kuziva kutoti vanhengi vaya ndivo vainge vari mambo
vemudunhu imomo. Saka takati tasvika kuya tikabva tati tiri kutsvaka nhingi, vanhu vaitoshamisika kuti nhingi yeye wamuri kuita wekudana nezita rake munomuziva here? Ndokubva tachizoendeswa kwamambo nemupurisa. Haana kunge akataura kuti mupurisa wamambo. Akomana takazorohwa nedzimwe mboma dzekuti nanhasi uno handizvikanganwe, because takatosvikapo pamba pacho ipapo sevanhu vainge vakakurirawo mutauni tainge tisina kutozivawo kutojaja kutoti pamba apa panenge panogara mambo chete. Takasvika paya tikabvunzwa kuti vakomana muri kuti muri kutsvaka ani chaizvo. Apa tainge takatomira zvedu, hatina kunge takaziva kuti pachivanhu kana wasvika paunenge wasvika unofanira kutotanga watombogara pasi wobva wachizokwazisa vanhu. Takatongosvika paya takatomira zvedu tichitoti tanzi titsvake nhingi, tine munhu wedu watiri kutsvaka. Apa mambo vainge vakatogara zvavo kumberi kwedu. Takangoti zvimwe kuda maybe ainge ari munhu ainge aine vakadzi vakawanda, ndokusaka pamba pake painge pakazara vanhu kudaro, kana kuti pachechi. Vakabva vachizoti vakomana imi munondiziva here? Tikabva tati kwete hatikuzivi. Ndopatakabva tachizoudzwa kuti vainge vari mambo. Zvekunzi mambo hatina kunge takatombozviridha kuti zvinotokosheswawo kana uri kumaruzevha. Tikangoti manje tiri kutsvaka anonzi nhingi. Zvikabva zvanzi chimbovatora vakomana ava mumboenda navo kuseri. Takazoendeswa mune imwe rumu. Iyi takarohwa mukoma. Isu tainge tiri nani, taiti tichirohwa taikwanisa kupota tichibloka because takanzi tinge tichirohwa kumagadziko ikoko. Zvino umwe wedu aiti kana ava kurohwa ainge asingakwanisi kubloka nekuti maoko ainge akagukuchira bhegi. Zvino aiti akanzi svatu nemboma, obva ati chiuno kumberi kuita sekunge achavhunika musana, obva anzi chiuno ngachidzoke, chiuno bhegi ngachidzoke kumashure. Akarohwa kani kana nesu takapedzera tava kuita kumuseka nekuda kwezvaainge achiita. Saka takabva tachizonzi taitofanira kutoti tinge tichiripa pamusoro pemhosva yainge yatiunza mudunhu mavo ivo mambo. Saka mukadzi yeye akabva achizodaidzwa, akabva anzi mai muri murohimi, asi nhasi ndoda kumbopembedza urohi hwenyu. Ndokubva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiripa. Mukomana china nhasi uno tichitori nechikwereti kwamambo. Zvimwe zvacho takangobvumawo tikangoti tichazouya nadzo mombe, asi zvimwe zvacho mukoma zvainge zvakaoma because vabereki vedu vakazotoita zvekutomanikidzwa kuti vange vachibhadhara, asi dzimwe mombe hadzina kukwanisa kuzoenda nekuda kwekuti upenyu hwakangooma. Ndo zvakaitika izvi mukoma patainge tichiita zvekuseja vanhu mumbare. Kubva ipapo ndakazobviswa muHarare nevabereki vachinditi ndiri kusangana nebad influence, vakabva vachizonditi ndige ndichigara mumasvingo. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi aingorohwa akabata bhegi apa asingakwanisi kubloka nekuti ainge akangogukuchira bhegi rake. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Handina mwana. Chandiunza pano ndoda kungoti ndinge ndichingokuudzaiwo zvakaitika kuzosvika ndichizokura kudai ndisina mwana. Ndingangoti ndakatanga kuita musikanzwa ndiri form 2. Ndaiva ndine umwe murume uyo aipota achititakura achitiperekedza kuchikoro nekuti vabereki vedu vainge vakatsvaka transport. Zvainge zvisati zvatombova nemukurumbira izvi zvekuti vana vanotakurwa netransport, asi vabereki vedu vainge variwo advanced. Vakabva vachizotaura neumwe murume wemuraini medu ainge aine motikari. Vakabva vati vainge vachida kuti ange achizopota achitiendesa kuchikoro, zvekare ainge achizopota achinotitora. Nemurume uyu handizivi hangu kuti takazotanga sei kudanana, but he was my first man that I slept with, and takatorara tose mumotikari make uri usiku. Mushure mekunge anditengera birthday present akabva anditi newe unofanira kuti ngochindiitirawo something. Ndikabva ndachizobvuma kurara naye. Mushure mekunge
ndakabva mukurara naye ndopandakazoona kutoti ndainge ndava munhu ainge ari very wild, ndainge ndava kungodanana nevarume vakasiyana-siyana, ndo hwainge hwatova upenyu hwangu ihwohwo. So ndakazotanga kudanana nembinga, ende pavana vose mukomanashi vatainge tichidzidza navo, vasikana vandaiwirirana navo ndakavapandudza. Vamwe havo ndivo vakazoroorwa, but ndainge ndiine influence pachikoro zvekuti musikana wose aishuvira kuva like inini, and ndakazotogumisidzira ndatova head girl because ndainge ndiri smart apa ndichiita zvevarume in secret, not vakomana. Kana kuri kunzo maybe uri form 2 or form 3 uri kudananawo neumwe muform 3, it is not much that harmless because you are the same age. But ukaona head girl wepachikoro anenge achinzi anenge achidanana nemadhara ekuti anenge ari kuma 50 something years, anenge atori bad influence because pfungwa dzake anenge atova nedzimwe pfungwa dzisiri dzezera rake. Saka ndakapandudza vana vakawanda vepachikoro pandainge ndichidzidza. Apa mutemo wangu wainge uri wekuti handidanane nematicha, zvekuti vanhu vazhinji vainge vasingatozvizivi kuti ndo zvandainge ndichiita. And what pains me is that murume akazondiroora ndikatochata naye akatofa asingaonani naamai vake nekuda kwangu. Ende chandiunza pano ndechekuti ndoda kungobvunza kuti zvinoita here kuti vainge vambori vamwene vangu ndimboenda kwavari ndongonovakumbira ruregerero kuti mama, I'm very sorry nezvose zvakaitika ndisina kumbofungidzira kuti zvinhu zvakadaro zvingazosvika pakuitika, because I was just trying to hide urema hwangu. Saka ipapo mukoma, by the time pandakazosangana nemurume akangoona age yangu akanditi uyu achiri mwana mudiki anoita, ende ndikamunyepera kuti because I was very active, because ndainge ndiri active, ndaitamba tennis uye zvekare ndaitamba basketball nemamwe masports akasiyana-siyana pachikoro. Ndikamudza kuti ndo zvainge zvakabvisa virginity yangu, izvo kwani ndainge nditori urere makoko. Ndakazosara ndopinda mumba ndatova gaba hangu mukoma, ndarara nevarume vakawandisa madhara futi, vamwe vainge vatori vakuru kuna baba vangu. Saka pandakaona kuti ndainge ndiine hurema hwainge huri pandiri hwekuti ndakanyanyisa kubvisa nhumbu, ende ndaitomboudzwa nemamwe manesi because ndaiti kana ndabvisa nhumbu kudaro ndairwara mukoma, ndobva ndaenda kuchipatara ndiri ndega. Vamwe nesi vakatombondiudza kuti unozviziva here kuti zvese zvauri kuita izvi chibereko chako chichasvika pakujairira kuti kana chikangobata choregedza, because nesi ivavo ndaivapa mari. Saka vainge vachigarawo kuma areas kwatainge tichigara, ndaivapa mari kuti vange vachindibatsira ndinge ndichibvisa nhumbu, but vakatondiudza kutoti uchiri mwana mudiki zvauri kuita izvi zvekuti ukangoita nhumbu wobva wabvisa nhumbu chibereko chako chichasvika pakujairira, ende ichasvika nguva yekuti mwana unenge wava kumuda. Ndikati ndinomudii mwana wei naye, munongozivawo pfungwa dzemusikana anenge achiri mwana mudiki apa achinakidzwa nekudhata vana sugar daddy, ndo pfungwa dzandainge ndiinadzo panguva yacho iyoyo. Mukoma pandakazoona kuti mileage yainge yafamba, ndikabva ndati pano ndava kufanira kuti ndinge ndichiroorwa ndichiri mwana mudiki kudai. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchurch, imwe Pentecostal church yainge irimo muraini medu, zita handichataure hangu nekuda kwerunako rwangu mukoma. Varume nevakomana vemuchechi imomo vakatotanga kutondirwira from day one, nekuti ndainge ndakanaka, ndaidiwa nevarume vose. Saka ndakabva ndachizosarudza one wandainge ndichiona kuti ainge aine basa rake rainge rakanaka, ndobva tachizotanga kudanana. Amai vake vainge vachindida, asi ndakazodhumana navo amai vake ndainge ndiina sugar daddy vangu mutown. Mukoma vakabatikana, ndakavanyepera kuti vainge vari sekuru vangu, asi vakatozviona kutoti chainge chitori chikomba. Kubva zuva iroro havana kuzombondifarira zvachose, yet vainge vakatombondigamuchira. Saka ndakabva ndatoti hondo kuhondo mukoma, ndikabva ndati wangu ndinoziva zvaanoda chepakati, ndikatanga kumupa ende ndikamupa my excuses. Aiva munhu aindida and ainzwisisa, he was a good man. Ndokubva ndachizotanga kumunyepera kuti amai vako havandifariri. Ndaita zvimwe zvinhu zvekuti kana ndikaenda kumba kwavo aikwanisa kuti kana ndiripo ndaita sekunge ndinoteerera, ndichita sei
kana kuri kunzi akangobuda 2 minutes ndobva ndangotanga kuita kustubborn. Amai vake kubva vatanga kundituka, kubva vatanga kundidzinga pamba pavo, zvekuti amai vake vakagumisidzira vakutoita sokunge vanoroya vasingafariri muroora. Izvo ndini ndainge ndichivaisa mumasituation iwawo ekuti vange vachizoita mabad reactions, ndichiziva hangu kuti zvichanyandurana nemwana. So I got married. She was not even happy because character yangu vainge vachiiziva, but when I got married mukoma ndainge ndazvipira kuti zvichihure handichadi, but vakazotanga kundipa pressure manje, ngazvare tione zvaachiri mwana mudiki uku kuti ndinge ndichikwanisa kuitira murume mwana zvainge zvisingatoiti. Ende ndaifungidzira kutoti zvimwe kuda kutamba mukoma. Ndaiti kana ndikaenda kumaperiods ndaichema, ndobva ndazvipa tarisiro yekuti next month zvichaita, kudzamara ndaona kutoti zvaramba. Ndakabva ndachizoti nerimwe gore vakauya vakambogara nesu. Musi wavakaenda mukoma Nashi ndini ndakavaperekedza. Ipapo vainge vava kugara kumusha, saka ndainge ndiine chimwe chidende chandainge ndakatengeserwa neimwe n'anga, but chaingovawo chidende. Ndakangoenda kumusika kumbari ndikabva ndataura nevamwe sekuru ndikavaudza zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika. Hatina kana mbopinda mumatare. Vakanditengesera, vakagadzira chidende, vakabva vandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Saka mumba umo mainge muchirara vamwene vangu ndimo mandakabva ndachizochiisa, ende ndaitoziva chete kutoti murume wangu sezvo motikari yake yainge isiri kuita zvakanaka, ndikabuda neimwe motikari ndichiti ndiri kuperekedza amai vake, aizotosara achitopindamo muspe imomo nekuti ndo maigara mamwe maturusi ake. Ndakanyatsokuchiisa pekuti paainge achazovhendenyura maturusi ake aizosangana nacho. Mukoma Nashi ndakabuda ndichita sekunge ndinoratidza vamwene vangu rudo, ndokubva ndachizongodzima foni yangu. Murume wangu akandifonera, achandifonera apa ndakadzima foni kuitira kuti ange achibhoyekana zvekuti ndinosvika pamba ari mumamood, plus ndainge ndisingadi kuti ange achikwanisa kundibata pamhepo. Ndadzokera kumba ndakasvika munhu akaita kubhipa, akabva anditi sei usingabati foni, chii ichichi? Ndokubva ndatoti handiti unoona zvandaikuudza kuti mama vako vanoroya, mai vako muroyi, tarira uone. Apa painge pakanyorwa zita, ndainge ndakanyora zita rangu zvekare nemazita ehama dzangu, uye pazita rangu ndainge ndakatonyora kuti haufi wakaita mwana iwewe, ndikutobata hurume hwemwana wangu, kuti pose apo paanenge aisa hurume mauri, hurume hwekuti hunenge huchifanira kuti hunge huchinosangana nezai, hazvifaniri kuti zvinge zvichinosangana zvinhu izvozvo. Zvakamurwadza mukoma. Akatanga kufonera hama dzake dzose dzaamai vake achipopota. Ivo havana chavainge vachiziva mukoma. Ndokubva tadhiraivha tikaenda kumusha. Machemero andainge ndichiita, ndaichema hangu ndichizviziva kutoti inhema idzi hapatomborina kana chokwadi pane zvose izvo zviri kutaurwa nezvose zviri kuitika. Tasvika kuya vakatoshamisika, mwana wavo achivapopotera akati mai mungandiita zvinhu zvakadai. Akabva achizovakandira chimucheka chiya cheredhi icho chandainge ndakanyora zvangu ini Masivanda. Mukoma Nashi akabva achizotanga kuvengana naamai vake. Ndakabva ndachizongosimukawo ndikabva ndatanga kugara neumwe murume. Zvinova zviri zvinhu zvakamurwadza because ndakamuti shamwari tariraone kuti amai vako vakatondiitira mhiko dzekuti handifi ndakakuitira mwana, saka ndirambirei ndakagara newe, iniwo ndinoda kuti ndige ndichizoita mwana. Ndakabva ndachizobvapo. Mukoma akarwadziwa achiudzwa kutoti mukadzi wake ava kugara neumwe murume. It was so painful for him. Haana kuzombotora nguva, akaita accident akafa. Saka chandiunza pano ndoda kungobvunza kuti zvinoita here nhai vedare kuti ndige ndichinoudza vainge vambori vamwene vangu, so that vange vachingofawo vachiziva, vange vachingovawo neclosure yekuti ndini ndakaita zvose izvozvo, ndini ndainge ndiine chidende chandakaisa murumu umwe mavainge vachirara pavakamboya vakazogara nesu, zvikari nekuzonyora zita rangu mucheka iwoyo kuti handifi ndakaitira mwana wavo mwana, zvinhu zvandainge ndakatoronga nevamwe sekuru avo vakanditengesera machira acho iwawo. Asi handina mishonga yandakamboshandisa, handina mwana mukoma. And I hope kuti vamwe vasikana vechidiki vachiri kukura vachazosanganawo neconfession yangu. Kana kuri kunzi unenge uchiitawo zvemujolo, chingoenda unoitwa family planning, woita zvemijolo yako, but uchiziva kuti nyange
rara nemurume pasina kushandisirana dziviriro, you won't fall pregnant, because izvi zvokutamba muchibvisa nhumbu mune ramangwana, you will regret wasangana nemurume waunenge uchida, anenge achikuchengeta, anenge aine mwoyo wakanaka, wava kuda kumupa mwana zvobva zvaramba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.